Zvakanaka. Eh, inini regai nditaura ava ndibaba vangu handiri ndakaenda anopotera unomukoma wavo nyaya yekuti ivo vanga vasina nyanya kutichengeta izvozvo ndaenda nodzidziswa neumwe munhu ndakubatiswa nezvinhu zvisiri izvo nende ropa rangu rakanaka ndichidhiraivha ndichizviitira mari yangu iyo zvinozvi ndakupuwawo zvinhu zvisiri izvo handiti apa pane chandinoziva Ende ndakudairira wewe. handitairira kuti matibereka kudai makadi kuti ndichiitira kuti tigare panzvimbo one hakuna kuti apa tagara takuenda takubatiswawo zvimwe Vanodherega tikudairei. Eh. Wanga vasingakwanise kutichengeta vana vanga vakawanda imari yemupurazi maida kuchengetwa chirudzii. Aiwa. Kana aitambira kana 50 masita takawanda tiripo 8. Imimi hakuna kuridira Aiwa, munhu wese aiwa. anomira. Imimi hamuna kudzingwa pamba, hamuna kudzingwa pamba. Hamuna Muda kudzingwa kuwahitimisira. Muda kuwahitimisira. Muda kuwahitimisira. Muda kuwahitimisira. Muda kuwahitimisira. Hatisi kuwahitimisira, sida kutaura pakudiritira. Munhu wese akakura ane nhamo, manzwa? Ane nhamo ipi? Ane nhamo. Tese takati nenhamo. Nhamo Kana ipi? imi munozviona. Saka muda kuwahitimisira Zvakafanana imi. ndine wana Muda kuwahitimisira. Muda kuwahitimisira. Hatisi kuwahitimisira, Aiwa, kuti carry on. wakatadza kundichengeta Carry nekuti on. ndakatiza pamba. Ukatakatiza pamba papi pandaigara. Anga asina kuda basa. Pandaigara anga asina kuda basa. Musikana. Iwe musikana. Baba vangu vari kudaira uroyi kana havasi? Pauroyi hwavo vari kudaira. Saka mafungei. Sekuru vabvunza kuti saka mafungei pana uyu uroyi. Tadaira hedu panyaya yekuti tanzi kuchengeta. Musadaire. Nyararai. Tsamba. Zviriko zveshuwa. Zvatsamba zvacho mafungana zvisi. Tiri kumbira kuti zvibviswe sekuru zvikuti tambudza. Kuchengetwa, zvibviswe, zvicheneswe. Uno mwabva kuti bzina uyu bzakhala na uyu namboti kumuchitira njiro thangwe bzakati bzina mweya. Nhasi manzwa kuti zvine uyu. Namboti kumuyanganira kuipa kuti Musamutarise kuti akaipa Funanini kwacho. nokuti zvanzi zviri paari. Tera Iye wamusura kwake. Kudai zvida nepfungwa dzake. Akati wepo katufuna nzira. Sekuru vaitaura kuti wazvitsvaga nepfungwa dzako. Kakati zamupatata. Akati zambara zvokwadi. Noko mukapita uko mukapita uko. Iye mene mukaenda kwese kwamune muyena muri kumbata uyu. Mashi mutsudzureni. Asi chimusunungurai. Kurudzi wambo ngati Uroyi wawo sekuroyiwa kuri kuitwa vamwa. Pamusoro isekuru ndimbotaurawo iye hanzvadzi yangu yatina godo nayo, but zvaanoita manje ndezvekuti handiti zvakafanana nekuti munofamba kumapostori muchimubata kuti ndiye handiti ini patakaenda kumusha ipapo tandine mukadzi wake, ndobva zvinhu zvataurwa pajekerere kana une maraini vanozviziva. Ndobva ndafonera mukadzi wacho ndichimubvunza kuti ko murume wenyu makazomuudza here tifambe futi tononzwa. Anotanga kukupopotera zvimwe zvekuti soka Ayo, pamusoro imbonyarai isekuru. imbonyarai maenzeka. Ndobva atanga kupopota nditi ndobva tazotorana tichienda kumusha kuti hande kumupostori. Ima pang'ono nzukuru. Imbomira zvobanani. Reka ndikakandikulera kuti ndakati komundu kumutairira. Kana ndikataura zvitanga ndikumudairira. Unzira zvinochitika pakubatwa mbumba pakubatwa. Unoona zvinoitika pakuberekwa vanhu mumhuri. Wana mukaka palipo ufiti. Iye mevana pachenyu pasina uroyi. Sizana matsuko. Muchisiyirana mazamu. Mbanesana. Munonesana. Pombe kwese. Ina nhasira mama. Kandikulera kubatwa. Zvanotaura zvekuberekwa. Kani yakubatwa. Nhau yekuberekwa. Mwenzeni wakhala wana matsuko kwese mbanesana. Iye mose kana muchinge makaita mazamu muchiri munonesana. Uno mwanesana mwafika fasi ya kumpata ufiti. Nhasi muri kunetsana asi masvika pachikamu chekubata uroyi. Mulibe kuponya. Hamuna kutadza. Mwampata adi. Mambata zvechokwadi. Neine nampata. Namwe sekuru vambata zvikani. Nesa. Mapanzwa. Kana ndikunamani ne kukana kuti ndibe kumpata nampata. Havasi kunyepa uyezve havasi kuramba kuti Nemwe anamubata. mwenzeni namaso Nyangwe nemiwo mese maiona nemeso enyu. Zvagaka mwenzeni mukusi. Zvabvira mese muchiona. Inde wapatiwa. Wongu abatwa. Apatiwa bvachirini. Abatirwa zvisi zvake. Uyu wabwera kuchoka uko. Kufika pakadera apa kare pakadera. Uyu auya asvika kugara pacheya apa. Like atubye. Toti pane tsvina apa. Akulamuka atuzvara apatira chabvara chacho mai. Wosumuka trouser rake raita tsvina. Akupinda muna vantu. Wakaenda muvanhu. Atuzvara akhala kununka ale ate akununka mai. Tsvina ye kana yakunhuhwa pana pachinzi akunhuhwa ndiani? Ndiye. Kulera atuzvare padakhala pale. Akununkhira mwiri. Maji ndikulera. Zvikadudzira kuti paakagara pa tsvina iye yamunhuhwira. Kudziva. Asi haana chaari kuziva. Inde Wongu. ana atubya kununka. Ane tsvina iri Ana kunhuhwa. ufiti wampatiwa na ufiti. Ane uroyi wabatwa nawo. Neine nampata Nyangwe sekuru kuti ndamubata zvikani. Maji ufiti umu ngwachilini. Asi uroyi wacho hausi wake. Tsamba mbani. Ndopana kubva tsamba ndiani? Akafuna bwino bwino na mtima wansi. Aimuda zvechokwadi nemwoyo wese. Wakumfuna apo atiye kumfunzisa ambo mwina nzeru zache na mzimu wache na sote yache mbo kuchitambo bwino. Pakumuda ikoko vakamudzidzisawo iye ine pfungwa dzakewo nerake rake ndingaitawo zvakanaka zvokumuraramisa. Zvakufunza zvo. Zvinova zvechikoro Nawe kufunza ufiti. zvisiri zvekudzidza uroyi. Uyu wayang'ana wanache mtima wanache kunati a mtima wanawo uyu aleruleru aleruleru koma mtima wacho uyu adalimba ndikakhala ndamsiyira ibzi bzinsakambo bwinobwino. Uyu atarisawo kumwoyo evana vake akati "Ah, uyu, twese tumwoyo tutetetu asi ndikamusiyira uyu zvinhu zvangu zvinosara zvikachengeteka zvakanaka. Kuyang'anambo mtima pankhala bwino. Kureva kuti aitsvakawo mwoyo kuti zvinhu zvangu ane mwoyo wakasimba ndiani? Akachiviwa. Kumuyang'ana mwoyo kudzamupasamu. Ndokumutarirai ndobva Mashi vazomupawo. kumwe kucheza naye kuti iwe undidziva. Asi kuti kugara naye chunguziva here? Haagoni kutaura nyaya yeuroyi nekuti asanyanya zvanyatso kupinda muropa rake chaizvo chaizvo. Tirafika fasi yekumama muropa. Kudai anga asvika pachikamu chekunonwa ropa. Lero uno akupita kufita akudziva. Kudai kuti akunongo akuenda kuuroyi achiziva. Nemidia padecha apa akalodzadi. Kana masikati machena airoya zvechokwadi. Muregerereni. Musunungurei. Ndari apo mukandirefara rini. Zvanoita zvekare genda ndichiti. Mwensene muregerera. Iyemi mose regereranai. Mhepo yaufiti ndi yakufuna chose. Mhepo yeuroyi ndoida kubviswa. Imwepo mwensene nefuna pomwe mupatane mupite munjira yanu yakumambuye. Iyemi mose zvanoita zvekare mubatane mufambe nzira yenyu yekumashure. Mapachina nsikana pakuyambana pakufunana. Akafunana nanchizeiruza kule ati kufuna tibale vana adzati kuema. Mukomana nemusikana pakudanana vaidanana vaine tarisiro kuti aya kumberi kuti tichararama toda kuti tibarewo vana vazotichengetawo mangwana. Zvichireva kuti nhau iyi vaidudzira pamuri iyemi sevana. Chachitika muchitika ambo iyi. Zvaitika zvaingoitikawo. Chiseno fitiwo. Bvisai uroyi hwacho. Imwepo vana ami muchisino. Iyemi vana bviswe jambwa munyama. Ingakhale mabanja yanganike. Dzingave dzimba dzigone kumirawo. Nzeru dzakaipa dzichose. Njere dzakaipa dzitaramuke zvekare. Akakhale mwana nsikana mwana mamuna adzukuru mwenseni mufunika mutsudzule idzakhalembo banja iyi dumbiwe mbona ano. Angave mwanasikana, Ah, wana mwana angana komana. yangana mtu akuchita mtu Iye mose munofanira kuti musunungurwe. Mugoraramawo zvakanaka sevana vamwe. Muitewo misha inomira. Pesesa. Mapanzwa. Mwaphataphata mwasiye. Mwaphataphata aya waerekani. Ubatabata usekuru andisiyai. Tingubazana ndewe kumalizira dzanya nawo ndewe. Munopiwa muteyo wekugumisira mukazonyanya nawo. Zvakuipa. Zvakaipa. Kumbira kuti ngandigeze ndisenurwe zvipere ndiwirirane nemhuri yangu. Zvakanakai. Chikomekeze chikomekeze imwepo vanami. Zvikanzi ndakukomekedza kwamuri iyemi vana. Wanami. Vana imi. Ana vida alibe vida mwensene ni vana. Ari fuma neasina chainacho mese muri chii? Muri vana hapana chakasiyana. Padanani mupite njira yose. Batanai mufambe nzira imwe chete. Ne uyo ana vidayo akhala kumbuka mbona ali kandi pasirembo uyo alibe uyu. Nambodudza kumbuka kuti hapa nangu ndakupasira ofiti. Kana uyu anazvo ane zvaainazvo mukati mechanza chake akati ageni mbopawo sisi chakati musazofunga kuti mada kutorumbiswa kana mada kupiwa uroyi handizvo. Bvinza mumirambo kuti ndikapasambo wandi ndipasire wali ati nampasa ofiti. Zvinezenge zvakumuremera kuti ah, kuti ndikizichi ndipe munhu ndikangomba kuti ndamupa uroyi handizvo. Ah, kandengo katsimira pakati pamuya mpakachosewa. Zvikanzi kamuti kasimwa mukati memusha ngakabve. Kantengo mukakhala mwabva dzina kapasira kampiringanise dzani kampiringanise ngwakuipa. Zvikanzi mukange pamanzwa pataurwa zita rekuti kampiringanise, kampiringanise izita rakaipa kureva kuti chinhu chinopesanisa, mweya unopesanisa. Mbakachosewe. Mweya iwowo ngaukamurwe. Mwachosedwa mwakonzedwa mwapita munjira yenseno. Mabviswa magadzirwa mufamba nenzira yakanaka. Imani utamango kanyabezi. Chimbomirai kumhanya kun'anga. Mupasira mankhwananza kumira nemphiko. Munozopuwa mishonga zvekare inozokurasisai pamhiko apa. Bwere pomwe ngati. Mangwana makuzodzoka zvekare pano sezvizvi. Patanani nakubata kumudachita. Patanani sambumba ibozi. Batanai nekuberekwa kwamakaita mubatana zvekare semhuri imwe chete. Ukubva iwe? Wapanzwa iwe. Ne awe nsina akakulata inde. Nyangwe vamwe vose ava kunongedza hongu. Alibe mpheko yakuyang'ana alibe masa. Havana meso anoona chakavanzika. Mbaprofeta lina. Havasi vaprofita ava. Mbanyabezi lina. Hadzisi nyanga idzi. Machi akakupata. Asi vaikubata. Akakupata mbanyabeziwo. Vaikubata in'anga idzo nevaprofita. Akareva zvakareva. Vaitaura zvavaitaura. Ava nakulepera kulimba ndima akafikisa mafaro. Ava nokukundika kusiva mwoyo vaisvitsa mashoko. Mashikafikisire kamafaro. Asi masvikisirwo eshoko ndo yaitadzika vaisvitsa nenzira isiriyo. Vasafikisa muntu akupata ukali. Vaizosvitsa munhu akutobatikana. Mdzolini. Handizvo. Chinango chichi. Chimwe ndichichi. Ife anyabezi ife. Yesu n'anga. Takatokutandisani. Tinenge tichikubatsirai. Muyanganisise mubvisise mbubu. Munofanira kutarisisa munzwise zvakanaka. Kutandisiwa nayo njakuno. Motarisa kuti nzira yatobatsirwa nayo inzira yakanaka here. Tife pomwe timbara kapiringanise. Iyezvo n'anga nevaprofita tisu zvakare tinobara kupesana kwevanhu. Tikakhala tikuikonza munjira ine bwino. Toitaura nemunzira isiriyo. Siya kukupiringanisani ufamija kumara. Tinenge takusiya takupesanisai ukama uchipera Neya pavanhu. profeta pomwe. Kana nevaprofita zvekare. Mphepo nemphepho tikuya. Mhepo yemhepo dzinenge dzichitaura. Mwakhala mukuchezedwa mukhala mukubvisisa. Mukange muchiudzwa nzwisisai kuti zvakuudzwa zvakanaka tazvisi. Maona mukupitisa njira yakupiringana. Mukaona muchiendeswa munzira yakaipa. Iwepo ukhala kufuna kupiringana na familia. Iyewe kana uine tarisiro yekuda kuti udapesana nehama. Nzero zako zaipa pomwe. Pfungwa dzako zvikati dzaipa. Endera na familia. Chovha kune hama. Mubvisisane. Munzwisane. Zvakuipa zvinochitika. Zvakaipa zvinoitika. Ufiti umbwera nini pamuti. hai. Hongu uroyi hauye pamuti. Umbwera munhu. Unouya pamunhu. Ufiti umphada kumbwaya na kumbwaya. Uroyi unobata nyangwe pambwa chaipo. Chinhu china moyo. Chinhu chipenyu. Munzachita mantha upatiwa mwepo ufiti wanu. Ungazotya here kubatawo imi mumba renyu? Iwe chosedwa ufiti tunaro apa. Iyewe bviswa uroyi wazvinzwa. Upezesa? Wapanzwa? Ndibe masinji nepo. Zvakanaka ndina maazwa akawanda pauri. Ndifuna kuchezerana na pachia mamara kuchezerana na pachia ndifuna kupasa tsiku yakuchosewa kwa ufiti wako iwe. Ndikuda kuti utaure nevakomana ava. Mukapedza kutaura vakomana vanokupa zuva rokuzobviswa kuuroyi hwako iwewe. Wazvinzwa? Wapa? Wapanzwa? Ndakupata ndiripi? Wabatwa hauna? Iwepo naine mkulumbani. Iyewe nasekuru mukuru ndiani? Lero. Nazi. Ikamanja pana mungu. Kana mhepo handisi zvekare pamhuri yenyu iyi. Neimfa inde imfa ichitika. Kana rufu hongu rufu runoitika. Utsogolo kumfa ise. Nokuti chikamu chinongoti munhu ukaberekwa chasara kudii? Kufa. Machipana imfa yacho. Asi kune rufu rwacho. Ikonzo mbona Mulungu. Rwuye rwaMwari. Vaida kubvunzawo kaini nekutaura. Ah, leo. Taura. Ora, ndida kubvunzawo kune avo vaida kundiita nyama. Pane here zvimwe zvandinokwanisa kuti kana wapinde panguva yakaoma. Pana uyu paya wako ufuna apite Ivavo vari kumusha. Baba vako udati vapinde zvikuri pachikamu chakaoma. Tairi. Uyu mbara wako Kouyu. mwanayo Mwana. tambwai. Nokuda kwei? Nyama dzangu. Hawa na zvinhu zvako kuchita zvakuipa. Ava vane zvinhu Uyo zvakaipa mbarere ndio zvavanoita. ufuna pfeyo basi. Wekunzi ndoda taura iwe. Baiwe. Asapindire pindire siri dzangu. Kuwadiwa nemuti urai vese. Aiwa. Ah, akakudya dzvingo wari. Ava vakakudya hazvikurwadzi. Anorwadza. Kudyiwa kudambudzirwa nguva yako kunongorwadza. Hai. Zvakanaka izvi. Mando yangu mafana wayanda yapo. Zvikanzi nangotaurawo mashoko atawanda anzwa. Newe nzena hapa mafana. Kana vese vayanzwa mashoko. Ine ndo yangu tangu ukaucheza msaini chakula. Hanzi ngutaurawo nokuti kana makutandara aushaye zvekutaura. Amwe ampe muzakuberekesewa. Nokuti iva vaimhepo dzekuberekeswa. Asambikidwa kuchosiwa paguru mwero. Vanogezeswa vachibviswa pagurupu iroro. Akalembo wantu abwino. Vavo vanhu vakanaka. Achosiwa pakuipa. Vabviswe pakaipa. Adani awo Vavengi avo akatandizana namwe awo. vaibatsirana nevava. Anzafika fasi pomwe akubwera dzachemera amwe awo. Vanosvika zvakare pachikamu chokazovadaidza Ine ivava. ndakonza Ivo sekuru vagadzira. antukumana. Kuti vasangana nazvo. Antukumana. Vasangana nazvo. Anzabwera pomwe poponi? Vanosvika zvakare papi? Pompano. Vanhu. Sekundari kumbira kuti ndigezesiwe nhasi. Anu kusindikana lero. Aiwa nhasi chaise. Ndaikumbirawo pamwana uyu ndiani vakukonzeresa iwe. Ndikafuna ndichichemere chimpepo mwa makana. Ndinangu zvapataniswa na visinyu. Zvikanzi ndada kudaidza mhepo maramba. Zvimwe zvacho zviri kusanganisira nemanext door. Aizvitaura ega. Tiri kumba ikoko. Aitaura anzi ndinotakurwa nasekuru abhure na nambuya bhure nabhure neni vanouya vachinditora mumba umu wakandipa chishanga chawakandipa ndinobuda ne ndikati "Ko, munobuda nepai kana makuenda zvikanzi tinobuda nepahwindo tibva tabuda tichienda tikasvika ikoko zvinobva zvanzi imimi vana vadiki garirirai motikari iyi tomufanochengeta motikari iyi vanhu vacho vanenge vakawanda asi handizozivi kuti uyu ndiani uyu ndiani handizombovazivi. Ndikati kopesa apa wairegereiko kundiudza? Zvikanzi aiwa paye patakauya kuzoshandirwa kuno paye patandiri kuno isusu patakauya kuzoshandirwa kuno kuti apedza 2 months tiri kuno iye anga ari kumusha ndopaakasara achizvitaura kune mukadzi uyu. Pandakasvikawo inini apa handitsanangurira kuti amai ndozvokutaura Tanya. Ndobva ndamubvunza ndikati ko Tanya pese apa wairegerei kundiudza kuti ndozvandiri kuitwa? Zvikanzi aiwa ndakaudza gogo ava imi mandinambokuudzai. Ava mupamwarisa apa chizinhu chacho chichemere tiri mwachibva mashe rekani mwari Madaidza marambidza kuti daidza ndabva pamwe yati ang'ono chinhu chose chizimucho zvikananga zvakare vemidhiya vati aya mwana mudiki hazvina kuipa tichangobvisa mweya uri paari chose uyu chizimucho Aiwa Sekuru ndada kubvunzawo pane kamwana kangu futi kanorotomuka rotomuka pasina kumba. Mamusiya tiri ari papfupi muri kuti wache zvikanzi mamusiya dai ari padhuze ya Kai kumba. neapa patiti marenkhani ipa afunika kubwera papfupi kana vapa tikupedza nhau anofanira kuuya padhuze tsika kumarenkhani yamuda bwera zuva ratopedza nhau anofanira kuuya kuzvinzwa tangwani ndikuda tinozvo sei vataura izvozvo tsika kuchosiwa kwafiti izuva lero rokubvisa uno uroyi mutuma kusambika kwafiti kuchosa nhasi zvotangedziswa uroyi ihwohwo itwo tomuda pasiwabzo natsambabzo zvichosede izvo zvamakapuwa natsamba izvo zvibviswe wakhala nabzo ngwefiti basi kana uinazvo uri muroyi chete Ndinotenda. ndikakhabza zvisika kuda kutsudzura zvikange zvabviswa zvinenge zvakudurira kuti iwowo zvakare wasunungurwa Sekuru, ndinokumbirawo kubvunza. Inini handizivi kuti chii ndinonzwa chinhu chino kana chakuya chaita kunge chapinda nepasaidi pangu apa. Choita kunge chiri kutenderera mudumbu mangu kuita kunge chipupuriso. Zvekuti chinoita time ndisina kurara nendakamuka but simba rekuti ndimuke ndiye ndichishanda. Ndiyo ufiti watofuna kuchosa mukati vanhu ndouroyi wada kuti bvisa pane nemusha iwoyo Nekuti chaita mupatisani manheru. chito yakuipa unokushandisa mabasa akaipa ne mukhala mukumalembo namuna mulibe gazi lachikazi kana mukatosanganawo nevarume hamuna ropa rechidzimai gwamilire mamuna uchita ngati mamuna na mamuna agwamirirana nyangwe murume zvekutongoguma kudai zvinenge zvine mucherechedzo kuita sekuti varume vega vega vari kugumana kutiwo murume anosvika ropa rako rakatonhora Kuti wachikazi afanira kugwamirire mamuna abvirerera a ndagwamirira ngazi munhu womudzimai unofanira kuti murume akakuguma so anofanira kutonzwa kuti "Ah, ndaguma nyama yemukadzi wajejera nakupatisiwa mphepo ropa renyu ratonhora anoda kushandiswa kushandiswa ropa basa rakaipa tinzvimara zvimwe zvinokubasira makwara kukonzera zvikanzi zvinopera nokupa mushonga wakabatsirwa Nekuti pandakabva kuno October naNovember zvanga zvanyarara zvinhu izvi. Musi wa4 December ndakarara kumba kuma past 8. Ndakuda kutomuka chakatanga futi. Musi wa7 December ndakatozvirarira masikati chakuya masikati ndakarara. Ndakanzwa kunge chapinda nepapa napa. Chabva cha ndainzwa kufamba kwenyoka chaiko chaiko ka ichifamba pachest apa but yaita kunge iri kundipresa pamoyo ndotadza kufema. rega ndinzvi chose zvimara zvikanzi regai tinozvibvisa zvopera zvamukadachita vakaimba moda kuenda pareni mudaringanisidwa namuntu apasiwa pomata dziwa pomata libe kusamba palibe kuza nkuza muda kulibe kusamba zvava makaita pamambe pakutanga pe mafananidzwa nemunhu wekuti anozora mafuta asina kugeza kureva kuti apa auti lero mafika fazi ya kusamba Urati nhasi maapa chikamu chokugezeswa. mozozorwa mafuta aya mota mutsvinderi neudza kupasani kakata palibe apatwa kana zopo akata hapana anobata zvakare paakata apa kusambikane gonerere maoko kupasani palibe nembo ukugezesai morarira mangwana mukuwa mushonga ndachosa twakuipa tutwi pane mwepo nokuti zvinenge zvabviswa zvakaipa zviri pamuri pathupirana paropa renyu itu twi pamui izvo zviri mukati memusha chose zvibviswe zvekare zvimari zvipere mankwaya ibaya mishonga yakaipa iyo vachoke ibude Ndaikumbira kubvunza sekuru. reva taura Hanzvadzi yangu ya zvakasira zvacho hazvisi zvatoro kumba kwake here. pamwe pache zviri pamba pake Hondo pandenda. mashinhu twachirini asi hazvisi zvake Asi zviri kuEpworth because nemishatuka ndakatanga kugara kuEpworth iye ndakuchitungwiza handizivi zviri papi manje. pasina kapinga mzinyamula umbuyesa wekha unopiwa mushonga unopinga palibe munthu angulu unozvitakura unouya nazvo pano wega kuna munhu anokutevera Kubwesa pano unouya nazvo wega pano tayakuyambira katenga yekha baba vako wauya nazvo zvakatora wega ukafuna kunyamula ine nzvimbo nkhani yapa nokuti murati mutakurise sekuru anzi chinokuremerai muripo Ndopandikubvunza pamusoro sekuru kuti Zviri kuEpworth. Imba dzangu Zvikanzi dzese. kudzimba dzako dzese ndikune nhau idzodzo. Aiwa, hanzi imba dzese. Neuku. Ndondola mwe. Zvinenge zvichitevera iyeyi pakufamba so. Dzibodzibodzi nambwaya. Zvimwe chete nembwa. Wakhala nambwaya ukapita naye apo ukapita naye. Ukagara uine imbwa ukafamba naye mumikova yakasiyana siyana. Inzata apa akapita apa. Inenge yakuzoziva kuti apa paina atenzi takamboendapo, tikazoendapo tikaendapo. Asi Kana muchosera nambo nomuzachite chaku njira yekutukwana nayo kuti aiwe chako ichi. kana achinge abvisirwa chituko Pasina tichapokana. Kurera mwe unensumuliratu. Zvakandikutaurira muno ndonditsurira futi. Indiri sekuru kwamuri. Nakhala netini yanalini munthu mbozi niyang'ana mbale ibozi kuti ah uku nkhwabwino apalibe kwaniyang'ana niyang'ana nkhani. Kana ndiri sekuru handina saiti. Ndinoita saini yonzi nyaya. Tera namnambe kuphata yekha tera nambasa kundikurirano chako. Kudai ane mhosva yekubata ega nemupa mhosva yake kuti iwe ukanoromba wega. Ngati payache nambasa mlandu mdzako izvi. Tangwe dzache. Zvikasa baba vake ndamupa mhosva kuti ndezvako ndichichwa ndezvani ndezvake. Sekuru ndokumbira kubvunza Ah. kuti zvinhu zvacho Nekuti manga miyendo. Usaturikidza makombo. Ndiri kumbira kubvunza kuti zvinhu zvacho kusirwa kwaakaita anenge achizvishandisa kuhope anenge achizviziva kana kuti anenge asingazvizivi. Uyu analodziwa ngati kulodziwa kwamuchita. Zvikanzi uyu anoroyiwa sekureva kwamukaitwa. Ateri wa mama muropa. Kureva wanga wawana Tikadabwera kumasako. nguva yekumwa ropa kuti zvaiuya meso mako wakuita uchiziva. Anchita kuchemerwa. Aenda zvekudaidzwa Ndikalodza. kuenda kunoroya. Izi mbwa dzenziva kale njira yekuloza. Idzi imbwa dzinoziva kare nzira yekunoroya. Uyu nyakufunza anondura mwambo. Uyu nyakudzidza anenge akuteera kumashure. Saka kushandisa zvinhu zvacho muhope. Ah, tumphata ngoma maturo. Zvikanzi nhau iri kuitika akarara. Akuuka namaturo. Ari kumuka asi akarara. Machafazi yakudziva tsopano. Asi iko zvino amuchikamu chokuti achiziva. Nemanje anenge akuziva. Ah, zvakaoma sekuru maita. Kumbira wari kumutsa mwana uyu. Kuti mundipe mushonga wangositiroka. Ndikukonzerani. Ya. Zuva ndikubatsirai. Mwana mudiki sere mumwe akafa handizive pamwe ndiwakauraya futi. Uyu wakumushandisa kuroya futi. Saka itosera-sera. Napoli kulira. Usacheme. Nkhani ati mwana anolodza watoma kubva ine. Nhau yekuti mwana anoroya utanga kunza sekuru here nhasi. Ena asingambozviziwe ndakangonzwa kuti ndozvaitaurwa kumusha ndikati uyai naye angoenda unoshandirwa una sekuru. Nkakati zamphata zipi. Hakata dzamubata dzina. Iye mai nyakubara wapatiwa. Iwe mai munhu wabatwa. Waposera mwana. Wakundwa nemwana. Rodzambu. Royawo. Waposera mwana uri kuchenjera. Wakundwa nemwana hauna kuchenjera asi. Chawiri. Zvakanaka. Nawo tafunge. Napoli kulira dzukuru notandisa. Mabwera dzotandisirwa. Usacheme muzukuru mai azobatsirwa. Nana nkometsera. Hondo yenyu inopera. Ikhani manje una ini. Chiisai muruoko rwasekuru. Nyaya yacho isai mumaoko masekuru. Hanzi hana kuti ndikuchirirei asi kuti nyaya yacho isei mumaoko masekuru. Zvakanaka. Manga mauya kwasekuru imi muine chinangwa chekuti muyananiswe. Muwagutsikana here nekubata basa kwaita nasekuru kubva pavaita hakata, vakabatisai mukombe mese, vapfungaira vakapfungaira nekuzogadziriswa kwaita nasekuru magutsikana here? Pachina chine mubvunzo here? Ndagutsikana, ndagutsikana. Sekuru vakunyeperai here? Aiwa, sekuru vanonyepa taura chokwadi. Sekuru vanobva kumusha kwenyu here? Aiwa, kumusha kwedu. Handiti? Eh. Alright. Imi makavaziva sei sekuru? Sekuru ava ndakavaziva ndini ndaibatira pasocial media. Naika. Saka pandakaona pasocial media taingoita zvemapostori. Tabva tati zvinhu zvacho hazvisi kufamba, tikungoenda hedu kumapostori but zvinhu zviri kungodzoka. Ndobva ndaudza amai nababa ndikati kune vandaonawo vakati a handei. Ndo ndakatanga kuuya pana pana amai nababa. Ndobva tabatsirwa pakutanga vakazoti munozouya nemhuri ndobva tazouya tese takadai. Ndobva tazosvika zuva ranhasi. Aiwa, tinotenda. Pane mwana nechekutaura here? Sekuru vanogona kubatsira here kana kuti vanoita zvefembera fembera? Aiwa, vanogona, vanogona kubatsira, vanogona. Mungatonoudza vamwe kuti endai kwaNyangatayani kuGlendale. Tinotovarayirirawo. Nekuti inini pandaifamba pese ka, hapana munhu aikwanisa kana kunditi ndakaberekeswa kana ndakaita sei hapana kana mumapostori ndaenda kumapostori ndokwangu asi havana mbokwanisa kana munhu Vaiti chii kumapostori? Ah, havana mbokwanisa mbo one mupostori andataura wewe kuti vakati iwewe hama dzako dzichakupandukira asi kuti wataure kuti iwewe ndakuona kuti wakapasiwa uroyi nanhingi nanhingi hapana aikwanisa saka sekuru avaya vanobatsira Tinotenda. Saka mhuru nemuridzo kuna sekuru. Aiwa tinotenda sekuru. Zvakanakai. Unza chinchitika chikoni muzukuru. Unoziva chichiitika muzukuru. Namboti kuwanyoza wale. Usavashore ivo vai. Aya kutsogolo kumupadiwa. Vakati kuti kumberi kunobatwa. Ankara areva kukuonesa wepo kukhala kudziva. Kureva kuti vanenge varipo pakuonesa togara uchizviziva. Anango alibe manja matali. Vamwe havana maoko marefu. Afika ari mupata toki patwe. Ah, maoko avo haasvikiri kunobata zvakaipa zviri pamusoro apa. Kakatiza kuzvipata zvinjita mururi. Akamanikidzira kuzvibata zvinenge zvava moto. Somnesa. Zvinenge zvakumutambudza. Ine ndasinai kuya zvimweni zvo. Zvikanzi aiwa inini ndakasaina kutaura Ndakanga izvozvo. kuya tiwe mfiti ndiwe mfiti. Uyezve ndine chivindi kutaura kuti iwe muroyi uri muroyi ende uri muroyi Mfiti zvechokwadi. wakulodzerwa kumusiwa mfiti wakulomba weka nendeya prinsendenzi. Uroyi hwekumutswa uroyi unoramba wega zvese zvose vanotaura. Nchireva lero mfiti ulodza lero siya Nhasi vachitotaura kuti nhasi muroyi siya kuenda kunoroya nhasi enda izvese zvavanozvitaura. Kulodzera makani upita pansi. Kuenda kunoroya zvenharo unofa. Mpichite zvimwezvo. Sekuru vati vanozviita Apa izvozvo. ndalera pana awo akhale alini unayepo akhalera chigwate kula chigwate mashaka konesa tiwe ndo mfiti. Zvikanzi apa ndazvitaurira nauyi avo vanga vasingakudzi zvakazara. Asi vaiku Mfiti masho mfiti wako kutsogolo kunza pambana na mafamilia. hanzi vaikutaura kuti iwe uri muroyi asi uroyi hwako mberi uku uyazopesana nehama. Nekuti hapana ndaiziva sekuru. Ipapo sure because inini chai chai mumapostori pakataurwa kumba ipapo ndiye one watakanzwa. Ndabva ndazoenda ndaita basa rekufamba nemunina wangu ndichitsvaga mbudzi mazuva apera. Pandaenda kunonzi kwamukosa uko mumwe musi ndakati ah ndakaneta ndamboenda pachechi ndopandoda kunoswera. Ndabva ndaenda pamwe madzimai weJohani Masowe. Ndobva nditi iwe munin'ina wako ane nyoka anoroya munin'ina wako achitaura. Ndabva ndazobva ipapo ndabva ndauya kumusha ndikavaudza amai avo kuti ah zvandanzwa uku. Zvikanzi ah kune mumwe futi ukapoteswa anonzi anzi madzimai vanogara kudhuze kumashure. Eh. Ndabva ndaenda kumadzimai vayo vayo futi. Ndobva ndakaperedzwa nemukadzi uyu. Ndobva andiudza zvikanzi ah munin'ina wako atori nechikara chakaipa. Wanga wave wechi3 vaitaura izvozvo. Saka zvamatotaura kuti akaitawo zvekupiwawo kuhope aiwa haisi mhosva yake. Inini hapana chandaiziva Hapana kana sekuru chaiziva, kana but- kuti ndizive. Mumurekerera one. Saka mamusunungura here? Aiwa ndamusunungura because haisi mhosva yake. Zvatopera. Chatinongoda isusu mutibatsire. Akurekerera alibe Mutibatsire. Mashi namboti murekerera lero. Mumurekere tsike dzvakuipa bzichosebe. Zvikanzi musamusunungura nhasi. Munomusunungura musi wachachenurwa pabviswa urombwa hwekutaurwa uku. Isusu tagara takamusunungura kudhara. Mulibe. Hamuna. Iwe muzukuru. Muyadza chadidi. Mulibe kumusudzura. Mamuna kumusunungura. Tangwani. Sei? Imwe mukudzati mwewe mufiti. Imi mukuzati muroyi uyu. Pakukhala kwanu mukudzati uyu mufiti. Pakurarama kwenyu mukutoziva kuti muroyi uyu nepfungwa dzenyu. Angakhala kuya namwepo achibwerera. Ne wana akakhala kuchoka uya kuchoka muya wana ndimwaona fiti uye lero akhale kumbano. Uyu akauya nhasi pamba achibuda makuudza vana tomwana muroyi uyu akauya. Mashi ndikuliyani nkhani yache mweyo ufitiyo lero uno dzamara mutsudzuleni. Asi ndakuchitaura nhau yake uroyi hwacho. Tikamfuna ife tikamfuna ife. Kufuna taimuda taimuda. Kufuna kwankhope. Kwaimuda pameso chete. Mzee mnatunangu. Mupfungwa kuine zvimwe. Tsudzulani zvintu mzee unawe. Sunungurai zvinhu munjere kwete kusunungura pafesi. Ndikulera kuna mwepo mwenseni. Ndikutaura kwamuri iyemi mose sunungurai zvinhu munjere. Namtima unsene. Nemwoyo wose. Nawe pankhope. Kwete pafesi. Nawe dzvalero unotanga Kwete zvanhasi chete nunda muri Nawe dzvalero unotanga mbanyanga tayani. Kwete zvanhasi nunda muri panyanga tayani. Tsudzulani namtima wenseni. Sunungurai nemwoyo wose. Chimwe chandatoda kubvunza sekuru. Eh. Ndokutoda kubvunza kuti iyo yeyu mukomana uyu nababa vakavengera majini. Ufiti wacho uyu. Uroyi wake Ufiti wacho uyu. Uroyi wake uyu. Wacho uyu ng'ono pai wacho. Wake uyu udiki. Wani udiki? Udiki ndo Pai wacho. Wababa. Mwe manzero zacho afuna inoposwana uyu. Iye Kwachena waona. pfungwa dzake haadi kuti akundiwo nemwana. Mashi mwanayo Nekuti Rekati ndale uyu nyambinganiseye rasimiwa rekati chose. Zvikanzi ndataura kuti ayo mweya wekupesana uyu wakasimwa uri tiubvise. Iwe pana kana kuchosera chakuyamba yamba ndifuna vantu vadzive iwe pana kubvisana nawe. Iye wewe kana wabvisirwa chinhu chekutanga vanhu vanofanira kuzoti wabvisirwa burikidza kuti iyewe nababa munenge makudiwa makuyanana. Iwe pofuna kubvisana na baba yako. Iwe uda kuwirana baba wako here? Ndinoda kuti tiwirirane. Una chakundima naye? Une chekumwana here? Hapana kana. Uyu ndi ntsamba? Uyu ndi tsamba here? Mukoma wavo ndiye. Ndiye adakwasa? Ndiye akakupa here? Tsamba. Imwe ndiye adakwasa? Uyu ndiye akakupa here? Ayo, mukoma wavo. Imi hamusi kunyepa here imimi? Kuti? Nekuti mamboti baba havana kundichengeta vakazodii ndakadii ndakadii imimi. Aiwa, tikurevera kuti inini ndakaenda nozogara pamba pechi pemukoma wavo. Through nenyaya yekuita sei? Eh, ndozvekutaurwa nasekuru kuti mavaregerera here Aiwa, pane ndavaregerera. zvese zvese Aiwa, kana kuti ndavaregerera. muchasara muchiti hei tabviswa zveuroyi but mudhara iwo hauna kumbondipa mari. Aiwa, Unondiendesa ah, kuchikoro. ndaregerera. Izvo zvatopera. Afuna mazungurira. Eh. Kana akada kudai zvinomutengera zvi. Eh, ndovatengera. Sterek. Ah, good. Ndovatengera. Sekuru ndikuda kuti ambuya bhure wastroke. Oh, munhu wacho. Haasi stroke. Haangatishandisire mwana wekutanga akafa handichazivi kuti Zvakanaka. pamadiwo. Rekani ndikukonzerera dzikuru. Zvikanzi nasekuru regai ndikubatsirei vazukuru. Usaturikidza makumbo. Kuriya basi nawe mana nkhani. Taura chete akupedze nyaya. Nkhani mana kukonzera. Nyaya inotopera nekuti ndokunge yagadzirwa. Asi unati wafe ngawastroke. Saidi rese kutonhora handisi kutomboda kuti wafe. Shabwina. Havangandikuwadzire mwana. Zvakanaka Sudzukani mukhalire panje apa. Nekuti mwoyo wangu hauna